what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa Ndichinokora Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa Ndichinokora Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Zimbabwe manya dakabatesa Tinoramba tichikupai zvirongwa zvevarwi vehondo yerusununguko. Sekuziva kwenyu, hondo yechimurenga haina kurwiwa nemunhu mumwe chete. Pane vakomana nevasikana panguva iyoyo vakasacrifica upenyu hwavo vakati aiwa, inini ndazvipira kurwa ndichisunungura nyika yeZimbabwe. Zvakarewo pane vabereki vakaita basa guru rekubatsira mhondo yechimurenga kusanganisira vana mujibha nana chimbwido avo vakanga vasina kubata pfuti asi vaita basa guru kuti hondo ienderere mberi. Nekudaro nhoroondo iyi dzimwe dzenguva inotaurwa nepasipo. Chinangwa chichirongwa ino ndechekuti vane zvavakaita mukusunungura nyika ino yeZimbabwe, tsoka dzavakafamba nadzo vasiye pachavo vega. Chirongwa chatinokupai chirongwa chiri kutaura nhoroondo dzehondo yerusununguko rweZimbabwe. Sekuziva kwenyu, hondo yechimurenga yakarwiwa nezvikwata zvakasiyana-siyana. Zvikwata izvi zvinosanganisira vakomana nevasikana vakasacrifica upenyu hwavo vakati aiwa, inini ndazvipira kurwira rusununguko rweZimbabwe. Sekunzwa kwenyu, vamwe vaitaura kuti kana ndakasadzoka asi ropa rangu muchariona pasi pemureza weZimbabwe. Vamwe vakaenda, vamwe vakadzoka. Uye zvakare vabereki vakaita basa guru, vana mujibha, vana chimbwido vakaitawo basa guru, vakasurviva mabattles akasiyana-siyana, vamwe vakafa. Nekudaro kune vapenyu vachiripo tiri kuti aiwa, nhoroondo yebasa guru ramakaita rekusunungura nyika ino yeZimbabwe haingarove. Chinofa mutumbi asi mashoko hafe. Nekudaro ticharamba tichitsvaga maveterans akarwira rusununguko rwenyika ino, tichitaura navo vachisiya vega vanyora nhoroondo dzavo. Nekudaro nhasi tiri kwamutare kusakubva uko kune rimwe gamba remagamba ratashanyira tikati aiwa musharukwa, regai tiuye mutaure mega imimi pamakafamba netsoka dzenyu, basa ramakabata nemaoko enyu imi mega, kuitira kuti vazukuru, zvizukururwi neruzhinji rweZimbabwe zvakare rigokutendaiwo kuti aiwa musharukwa pane basa guru ravakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Baba, makadi? Tiri nani? Munotamba here? Aiwa, tinotamba. Kuri sei kuno? Kunono kwakanaka. Kwakanaka. Handitika. Aiwa, ndinotenda sekuru nekuti gamuchira kwamaita musha menyu. Tinobonga. Muchiona ndauya kudai ndati aiwa, regai tikurukure nemusharukwa tinzwewo nhoroondo yepavakafamba napo mukusunungura nyika ino yeZimbabwe. Zvikuru zvenyu zvakatarisa chirongwa ichi zvingade kuziva kuti sekuru vachiri chikomana vakaberekerwa kupi, vakakurira kupi? Inini ndakaberekerwe Chipinge. Mugore ra 1936. Asi ndine birth certificate mairi. Okay. Why I am having 2 birth certificates? Ngezvekuti 1994 government introduced NASA. Okay. I realized kuti
retirement age yangu, I was not going to benefit. Okay. Then I decided to change gore rekubarwa kwangu to 1940. Okay. And zvakandibatsira ndingadai ndisina chendinoona zvinezvi. Alright. Kuti mabenefits ese andakashanda pandaishanda akapere kuscrapwa mapensioners. Saka yasara ndiyo NASA. Saka midzimu yeZimbabwe yakandiudza kuti change the birth certificate to 1940 so that you will survive. Okay. Ndikakutungamirira zvakabudirira. Yakanditungamirira zvakabudirira. Handiti. Ndikukurira kuChipinge. Ndakakurire Chipinge. Ndikaenda kofunda kuMount Slinder. Ndiko kwandakasangana na Reverend Ndakatenderera. Pachikoro. Ndo kwandakasangana naye kuti tizo pinde muzano 1963. Takamboshanda tese na Reverend ku NDP. Tikashanda tese ku ZAPU. ZAPU ikapanwa. Joshua Nkomo akazosara nePCC. Reverend Ndakatenderera 1963 kwakufome ZANU. ZANU yakaringirana nechimurenga. Then tikazvida kupire ropa redu kuti tisunungure Zimbabwe. Tingati muri vakomana chakakumotivheta kujoina mapato ezvematongerwo enyika panguva iyoyo chii? Chakatimotivheta kuti tijoine maboka ezve kusunungure Zimbabwe. Mabhunu takashanda nawo. Okay. Inini ndakazoende kuchikora ndamboshandire mabhunu. Ndichiona utsinye hwavaiita. Ndichiona madambudziko anga aina asharuka ataiya nawo, ataishanda nawo. Saka pakazotaura Reverend kuti tinofanire kuzvitonga, tinofanire kuzvisunungura, tinofanire kuita vatongi venyika inei. Takabva tazvida. Saka takajoine ZANU. So panguva iyoyo ndikunzwa muchiti Reverend. Vakanga vatoo Reverend here kana kuti Reverend wakatangira papi? Reverend wakatangira pakuita Reverend asati aende kune zvematongero enyika. Inga ari teacher, then wozoita mudzidzisi, wozoita mufundisi wokufundisa wokunamatira vanhu muchechi. So imi hazvina kukatyamadza here muchinzwa tongoti munhu waMwari Reverend vachitaura nezvematongerwo enyika uye zvakare nekuti vakuda kufoma bato rezvematongerwo enyika? Zvakapinde muropa. Okay. Zvakapinde muropa, kuone vaizvida zvakapinde muropa. So muchipinda muzano 1963 makasikopiwa chigaro kana kuti makangopindawo semukomana ari kufarira? Takapinda semukomana waida. Indakatanga kupindire muNDP. Okay. Ndichizopinda ndiri youth. Ndichopinde ku ZAPU ndiri youth. Then ku ZANU ndata matured. Okay. Handiti nguva iyoyo tongoti just before 1963 muchiri kuna NDP, nyaya dzehondo kunzvimbo yenyu yeChipinge dzanga dzakamira sei? Nyaya yehondo hondo yakatange kuite mhembenura kukuvhure mumusoro mwandu 1963. Okay. And 1964. Reverend akutaura kuti isu pachedu tichazvisunungura. Imi ndokuti vakomana ngatipindei mune zvematongerwo enyika? Ndokupinda kwatakaitawo navamwe. Zvino hamuna kunetswa here nemapurisa
kana tikaona majoni asmith panguva iyoyo kwaya kunzvengana nawo ngekuti kucongress kugweru I was there then pakadeclarewa chimurenga kugweru I was there and patakazodaidzwa nareverend 1964 325 kwenda we were the first group to open a base rechimurenga rezandla force 1964 and among the 25 of us nofunga kuti vasara vari alive vendinoziya 34 is myself Love More Wizi, I think is still alive but ndakamona echirwara Wanda Mzara I think is still alive but they were whistleblowers pataka unganidzwa na Reverend 1964 the other one don't laugh ndakutaurira kuti ndiani is Idi the president he was there I'm not quite sure of this other gentleman anozwi Kade Mhunga kuti achiri alive here but I last saw him 1980 abve Kuhondo there at the base ndo pakachokochwe nyaya yekuti vantu tinofanire kurwisa mabhunu ndo pakabva group rakaenda kouraya Abba Holsa raitongamirirwa ndi Ndangana vaenda ivo navo ED wakapawo zvakaita neGoods Train zvakadakadza Reverend Ndabaningstole and that wakatotibarire nyaya kuti mwese mukashinga semukomana uyu wakashinge kupirikudze Goods Train then nyika tinonga tiinayo then inini ndo pandakaite munyama ipo papo because the reverend there at the base wakati ED uchamutumira for training Ivhu uchamutumira kuChina and other countries because wakashowe initiation yokutange kushande kuti zvinodai then manhero acho ana ED vanga vaenda nevamweni vese vaiya vaenda vamweni the reverend paused wakauya nequestion yaakabvunza takawanda paya pakawandiwa nana baba ayapo naasharuka ayapo and so on base mamuri kubu Nyanyadzi base camp pane secondary school yeNyanyadzi this time pane secondary school ndo patakaitira panga paine paine mwina yemapere and the road going there from the main road inozwi Haina Road saka ukasvika kuNyanyadzi ukandoda kuteera Haina Road you go straight kwaya kuine base rakatanga Zandla Force then there Reverend wakabvunze mubvunzo wokuti ndiani ungapindure mubvunzo wendinobvunza wakati ndiani unoziya the difference ndiani unokona kutsanangure kuti shai chi ndiani unokone kutsanangurazve kuti mudzimu chi ndiani unokona kutsanangurazve kuti svikiro chi
ndiani unokonazve kutsanangura kuti chikwambo chii? As a group, and Hakataura, and so on, and so on, and so on, then it came to me, the Choti Shai, Mwea, uno Buddha Pamungu, unokono kusangana nao, kana kuti unokono kuchiita ngesimba rako, and so on. But mwea wokusangana nao sikiro mwea unobuda muumambo aubudi ordinary mumamisha mwantu unobude muumambo wechitaura nezveumambo. Then mdzimu mwea unobuda pamuzi pemunhu wechireketa nezvemusha wevantu. Chikwambo mwea unokuteera ngezvawakaita. Kuti wakauraya munhu then wouya mweya wobuda pamuzi penyu, then wotadza kuziye kuti munhu uya wandakauraya unobvepi. Mogumisira mwaku mudira pamusha penyu mwamuakire kamba samweyako moti kachikwambo mbatso yechikwambo yechikwambo. Then from there zvochozwi naReverend, iwewe haubudi munyika muno, unozoshanda nezvemweya yehondo yomunyika muno. Okay. Hakuna kwaunozomboenda. You will not go anywhere. And we were given names. Okay. That's where I was given the name Pafembwa. Pafembwa. Then from there I became Comrade Pafembwa. Kudai asikazi kudaro ndakafa. Kudai ndashandise zita rangu seyoni ndudai ngadai ndakafa. No one knew about me because why is it Pafembwa? Okay. Who Pafembwa was not to be known. And most of the people didn't know who Pafembwa was. Okay. It was me. So ndaita zvese, ndaita in the name of Pafembwa because of the explanation I did to him. My president, our president, Idi, was given a name. I remember the name he was given, Chimute. Why? Because president wakati mfana uyu Smith ambofe akazomuona unobva achinje kuite mute. Ambozofe akazomuona. From there we were given name tese takapuwa mazita and so on. Saka ndinofunga kuti zvakatidetsera zvochomotivate kuti tirambe tichida hondo nekushanda. Handizivi kuti mune umwe mubvunzo here kana kuti ndoda kuti mutsanangure kubva ipo makunzi Comrade Pafembwa. Pafembwa. Sorry, Comrade Pafembwa. First assignment yamakapiwa vamwe vachipiwa ma-assignments ndeyekuita sei? Inini I know of my name kuti ndakazwi ndinofanire kushanda local. Yeah. And vandakapuwa kuti ndishande nawo local vaya vari vanhu vakuru. Okay. I was working with Baba Mkudu. I was working with Baba Chikirimbana. I was working with Dr. Javunduka. Okay. I was working with Naboth Gandanzara.
tova ndaishanda nawo quietly zvataizwi tishande izvi asisi kutanga zvabuda that time kuti tinoende koshande zviro as rituals kuti kushanda marituals asisi kutanga zvabuda that time takandozozviona mberi kuti oh yeah, that's why akadai takuite basa rekushanda because from there I can go on then you will come back on me from there takatizoshanda tichiti apa taite chiro teindonzvenga chaitwa nani and so on but Reverend from the base akabva asungwa ochoende kujere aende kujere takaite problem tichiende koomona tiriyo kujere ariyo kujere ainyore tsamba dzaaainyora tsamba isusu haasi aikoni kutipa kuti tiende nadzo tsamba takadhizaine kuti ngatitsvake mukomana mugadi jail waanozope tsamba isu teizodzore tsamba kumugadi jail tochoti mugadi jail uyu unokona kusechwa futi tochoende kotsvake method yekuti Reverend ari mujere anyore tsamba ari mujere unodziise muplastic yaanosunga uende kutoilet uende kodzigwedla tsamba dziyadziyazi isusu taiende kodzigarire kumatapi kusuweji tsamba idzi but mugadi jail basa rake rairiri rekuone kuti tsamba dzaiswe mublue plastic tsamba dzaiswe muplastic yakadai kuite kuti kwataidzigarira uku tsamba kwadzaigarirwa dzichiuya nesewage taizonda iyi ndiyo plastic yawawana kujeri kwabudise tsamba dzayo ndo dzine tsamba iya yaakasungirwa 1966 ati if we kill L for law and H for history and S for science we will have independence ndo dzine tsamba iyoyo ndidzozve tsamba dzaakanyore bhuku kuti mwakambozwe bhuku raakanyora dzinozwi letters from Salisbury prison ndidzo tsamba idzodzo dzataigarira kusuweji from there vakomana vainyore tsamba macomrades kuenda nadzo mujere it was not difficult but kuzobuda nadzo zvanga zviriyo saka vakomana vainyore tsamba vechiise kuna president kuti problem yakadai and so on iyena vaizonyorawo tsamba dzichiende kuna national chairman Herbert Stepo outside ndo kwakazobve kwakazobve idea kuna national chairman 1969 oti through Dr. Javunduka oti something should be done kuti hondo iite ngoti vakomana vaicomplaina kuti vanhu havasi kude hondo vantu havasi kude kuende kuhondo vantu vari kurambe kuende kuhondo saka
a national chairman knew me as Pafembwa. Dr. Chavunduka knew me as Pafembwa. I don't know how, but they all knew me as Pafembwa. Then Dr. Chavunduka wakaziya kuti president munhu waifanire kuti paitwe zvirongwa zvehondo ndiani. Ndo pakapuwe instruction iyi. Instruction yakapuwa vakazwi tinofanire kuende koona kugatsi kuone mukuru wemajekensheni. Taone mukuru wemajekensheni waitipe direction yekuti tinofanire kudini. Okay. And very lucky enough, I had a car. I drove to Gatsi kuende kuona mkuru wemajekensheni. Tamuona mkuru wemajekensheni wakati yes, endai muende kotora vamunyika kuMount Slinder na wangwakazi kuMount Slinder. Mkuru wemajekensheni waizwi St. Luke. Okay. Ochoti endai muotore mprofita wangu unozwi Samson Magidi. Then Samson Magidi mprofita wacho agara pasi. Wakati kunofanira kuitwa munamato wokunamatire hondo pakati peZimbabwe. Pakati peZimbabwe paizwi panamatirwe hondo, paizwi masvikiro anobve kuBeitbridge. Ichide kusangana naanobve kwaZambezi anosangana paNyazura. Okay. Saka munamato wakazoitirwe paNyazura. Tichiende kuHarare. Wakambofambemwo rodhi kuHarare kana wafambemwo nhasi? Ndafamba nhasi. Right. Tichiende kuHarare kumabvazuva pepaNyazura kune gomo rine mhanza kudai. Okay. Ndo makazwi in St. Luke endai mwoite munamato imomo wokunamatire hondo. 1969. Now 1969 yacho pakaende koita mission mairi. Mission yekutanga Magidi anamata aita zvese wakape instruction inini ndikazwi ndinyore everything zvaiitikapo ndizvo ndakanyora izvi. Okay. Izvi ngezva 1969 izvi. Pepa iri. Iri. Iwe chierenga hako ndinokona kuzvitaura zviripo because ndinozviziya. Taurai. Ndizongo ndakatateerera. Right, ndinozviziya. Zvakazwi tinofanire kusataurire munhu atifanire kuita yepu kune vanhu vakawanda. Chiprofita chemujekensheni takaedzerwapo. Taedzerwapo paNyazura nemajekensheni. Vakaembe ngoma mbiri badzi dzakarekomenda kuti dziembe the whole night. But handisi kudzinyora apa. Okay. And zvimweni taizwi tisazvinyora apa ngokuti zvikabatwa it was going to be a problem. Saka Samson Magidi wakainstructe kuti inini negroup randakanyora apa tiende all over Zimbabwe. Yes.
taenda all over Zimbabwe. One, tinofanira kuende mundau yamambo wese muZimbabwe. Tasvike munyika yamambo wese muZimbabwe, tinonokora Ivhu. Toise muchikwesha. Tinobvunze kuti vantu vemu nyikayo, vantu vemo vanofembe forya rakadini. MuZimbabwe munomo vantu vanoise forya mumhino. There are two types. NeBute nerine mhlaba. Saka taifanire kuidentify kuti iri ibute uyu mhlaba. Toisa separately. Tocheka zvekuti mvura vanochera pari. Ivanoma. Tochore mvura. Toise muchigubhu. Town, the same thing. Tobva toenda zve kwamambo umweni. Toenda zve town rimweni. Toenda zve kumweni. Takaita tikatenderera using my car. Then ta collector zvese all over. Takadzoka nazvo. That was 1969. Tadzoka nazvo, majekensheni ayana reassembled again kunyazura. It was from June to October. Issue yakazopera October. Ndikona October 1969. Yeah. Then yokutanga mission yanga iri nani baba. It was not as difficult as the second mission. Tauya nemavhu aya neforya aya and so on tapa Prophet Samson Magidi. Wasn't look. Akazvinamatira. Zvikaitwa zvese apeno marituals avakaita as mapostori. Zvikazi take them back. Kwamwakazvitora. Back kwamambo. Pama city, every city in Zimbabwe. My charge office. Big schools. Highways, kwese all over. Mwasikeyo, mwasikepo munonga mwasika, monokore Ivhu, rakasanganiswa ria, mokusha, munhu wese Kuhondo, munhu wese Kuhondo, munhu wese Kuhondo. That I did with my hands. Mwakutore mvura ya, kwakumwaya, munhu wese Kuhondo, munhu wese Kuhondo, munhu wese Kuhondo. That I did with my hands. Kwatore fodya riya rebute, kuti iri nharaunda yevanhu vaiite bute, tainaso kumaka kuti ine inge vanhu vebute, inge vanhu vefodya remhlaba. Mokushazve munhu wese Kuhondo, munhu wese Kuhondo, muwende wese Kuhondo. Tapedza izvozvo kwakuende pana mambo. Kwati mambo we taikumbirawo kuti muzotaurira masvikiro enyu kuti vana vouya muno vasazorumwa nezvikara zvemudondo. It was a very difficult assignment. Because some of the chiefs were very cooperative. Amweni madzimambo ayari useless. Ndakuona hangu anondipuwe motokari, amweni dakarachi. Amweni they were useless. Pane gomo ratakapinda namambo. Namambo rinozwi Boterekwa. Somewhere there, Kugberuku. Shurugu.
Berengwa. Mwakatinhira. Surugwe. Mwakatinhira akutaura mambo acho kuti vana vendinawo pano vanoti musharuka wawo wakati vana vouya vasarumwa ngezvikara zvenharaunda ino. Akatinhira kuti kitikiti. Rimweni zvegomo rakatinhira ngere kumhanda mahwe kuyonini kuyinini gomo rozi chomuzangari tayatina chief takawarasha rakatinhira futi. Rimweni gomo futi rakatinhira ngere kuzaka iyo rakatinhira. Rimweni gomo rakatinhira ngere kwa musika vantu nere kwa Mutema. Yeah. But it was very difficult. And we were instructed kuti atifaniri kurara paumba pemunhu. Tairara padhibhi. Taibvunza kuti ng'ombe munodhibhirepi. Toita make sure kuti tinoende korara padhibhi reng'ombe. Tisairara pamba pemuntu. And hapana kana zuva rimwe rakambofe motikari yafira muzira. Saka izvozvo mwana wangu takazviita and takazodakara toona vantu vechirumba kuende kuhondo tochoti through midzimu yeZimbabwe Mwari wakatizwa and nesuwo takachengetwa. And dai zvisirizvo tingadai takasungwa. Anombosungwa vaini. I was not arrested, but I know kuti ndireverend wakanditi hakuna kwaunozoenda unozoshanda nema-rituals. It was part of the rituals. That's what we did 1969. Should I continue? Yes. Right. Then inini ndakazwi handifaniri kuenda out. Asi ndakazowa neshungu dzekuti no, I must go out. Ndakanyepere mukadzi wangu ndakuende kanyi. That was 1975. Ndakanyepere mukadzi wangu kuti ndakuende kumba. Ndichibva panapa ndichiende kumba. Ndasvike kumba ndakati kuna baba ndakupetuke kubasa. Ndichobva I went to Mozambique. Through Zamchia. Kunozi kwaDakate uku. I crossed through Dakate. I crossed into Mozambique. I went into Mozambique. I was arrested by the Frelimo. Ndasungwa neFrelimo. Takatorwa tichiende kosungirwa padanda. Takarara nevamwe. Then a comrade weFrelimo wakauya. Echiuya wakandiona. Handisizive kuti wanga ari umwe wema-students andakafundisa kuskuru. Okay.
andiona wakati muri kuendepi? Ndikati Kuhondo. Zikazi hamubudiriri. Zviri kuitwa iyo vanhu vakuurayana, imwimwi ndimwi munofa manje. Go back. Ndikati asi ndiri kuda kuendawo. Zikazi go back. He instructed junior wake kuti tora babaya wakrosa border ridze pfuti katatu ndiziye kuti vadzoka vakrose border. Then wakazviita tamwa Ndakate wakaridze pfuti yake ndochodzoka. Tadzoka ndakasvika pamusha pandakasvika ndokumbirawo pokurara ndochoiswe muchitumba chine makonzo. But ndaione outside kudai ndirimo. But mwaya musikarari chine makonzo. But kuma 1 or 2 pakasvike nzou 2 zochotenderere pandaya ndakarara. Zochotenderera 3 times. Zochoenda kudai. Mhepo yaibva uko yechiuya kunoko. Ndakateera mumashure mwadzo. Menzou. Ehe. A certain voice came to me. Kuti buda teere nzou idzi. Choenda nadzo. Right back kosvike kwaManzvire. Nzvimbo inozwi kwaManzvire. Then kwabva ndamirire mabhazi ekuuye kwaMutare. After 2 weeks, I decided to go to Chiredzi. I drove to Chiredzi. Ndichoende kuChiredzi. Ndaende kuChiredzi. Ndakubveyo ndakaona pa 10 of have you ever been there? Pane 10 of inoti iyi road yoende mukwasini. Iyi inodai takakwidze sekuru nana mbuya vairi. On way takuuya pane pakati panoite zvimhuka tisati tasvike kwasai. Sekuru vaiyo motika vochomuke mudzimu. Vamuke mudzimu ndochomira vochoenda paside votaura wondidaidzira zvochozi uri mwana wamambo here? Ndochoti handisiri mwana wamambo. Zikazi uri mukuru wezvenyika here? Ndikati nyika inotongwa ndiSmith. Handisiri mukuru wenyika ino. Zikanzi mwana wangu uchaone imbwa dzangu 2 usavhunduka. Zvounazvo uchaone imbwa dzangu 2 usavhunduka. Ndochovatakura there tochofamba tochomiswa ngovakomana 2 with green jeans nepfuti. Kasi muri kuendepi? Ndikati kwaMutare. This time? Ndikati yeah. Zikazi this time? Shoot yeah. Uchondipe $100. Kasi mozoise fuel. Ndikati masoja anondipe mare. Kutari magandanga, kutari masoja anondipe mare. Then takaambuka Jack Quinton, vanhu vaya vachodzaka, ndakazosara ndega. Then takusvika parimiti apa, parimiti unopaziya? Andikona kusaziya. Pawengezi. Pawengezi ndopaziya, yes. Pane kadondo kari kunono. I met 2 lions. Saka ziri pa white line. Ndachoti hino imbwa 2 dzazwi imbwa 2. Dzaite imbwa dzanhu kana dzazoite imbwa idzi
then Ndichinokora kobva ndauya. That was 75. Then ndiri kutaura nenyaya yekuti ndakazwi don't go out. Yes. I should not go out. This time much, certain special branch people vanga vakuziya kuti there is somebody anozwi Pafembwa munyika munomu ndiani, but they couldn't get me. Edi ndaishanda nawo mangezi echidada echitaura zvehondo, ndichirwadziwa vakatouraya anhu edu and so on and so on and so on and so on. Right. 1976 pakazoiswe Geneva Conference, ndakatumirwa air ticket mairi kuti ndijoine group ndiende kuna Reverend outside ku Geneva Conference. Wakazizwa Reverend kuti ndapuwe maticket mairi. He phoned Dr. Chavunduka kuti he should not come here. I said he should stay at home. Maticket aya ndakapa Ndoro na Nzarayebani kuti aende ku Geneva. Ina ndisikuenda eno. Saka shoko rakabva rauya kuna Reverend kunzi naDr. Chavunduka kunzi iwe hapana kwauri kuenda. Akazi wakazwi iwe, you don't go out. Yes. I remained here. Then I was meeting the cadres, ndichisangana nawo. Gudoguru ndakambosangana naro kwa Mtema. You know who Gudoguru is? Wachiwenga. Ndakaenda nezvese mabhutsu, maforya and so on, but haana kuziya kuti ndiani. Ndochoapa. Then I happened to meet Ezai Chimonyo kuchisumbanje. Ochozo nditi, comrade, Reverend Ndakatenderera is going to be killed in Mozambique. You, as home cadres, do something kuti asafa. Okay. Asi ndakutaurirai kuti muziye kuti he is going to be killed. I happened to meet Comrade Shiri, Parents Shiri, at Mtoko. Daifamba. Yeah. He said the same thing. Reverend Ndakatenderera is not safe. Then I told Dr. Chavunduka, Doctor, this is the message inobva comrade. Dr. Chavunduka akadaidzira Pesumkudu, myself, and Naboth Gandanzara. We had a meeting, and he phoned Dr. Nyerere. A message inobva Mozambique, Reverend is not safe. Then Nyerere phoned Kamuzibanda, and Kamuzibanda phoned Machel. Then Reverend was moved to Malawi. That was 1977. May 5, 1977, a phone came, landline,
I was phoned from Malawi by Dr. Banda. Pafembwa. Wakati Pafumba. Pafumba. Ndochoti, speaking, who are you? Because Dr. Banda. Dr. Banda. It was 11 p.m. Dr. Banda. Then a side voice came out. Mafua, whatever he says, please respond. Okay. Ndochoti, Reverend. Ndochoti, what's your problem? So, what is the war situation in Zimbabwe? I am told you are the commander at home. The Reverend told me that you are the home-based commander at home. What is the war situation at home? Stupidly, Ndakaanza question, stupidly. Ndakati, give me 3 days. Kanzo, oh, phone bwa. Ini ndazogara ndoti, maiwe, ndati kuna akuru give me 3 days. Information yehondo nonga ndaionepi. Abaya the command eto. Andizikuhata, ndakagara. Then ndochosoti, oh yes, zvaite zvemashai kuuya, zvevadzimu kuuya, zvaMwari kuuya. Ndochoti, okay, mungezi wendinoshanda naye ndikomanda wemasolu scouts. Nasi unochibata. Yeah. Then ndasvike kubasa. Ndakazoti, Ian, good morning. So you are calling me Ian today. Yesterday you were saying Mr. Hilton. And you are calling me Ian today. Yesterday you were saying Mr. Hilton. And today you are saying Ian. Why? The word Ian. If a gorilla meets a soldier, what would they talk about? Because what do you mean? That I'm saying, you are the commander of the Solo Scouts. And I'm the commander of Zanla forces. Because what? The short, yes, I am the commander of Zanla forces. You are the commander of Solo Scouts. If a soldier meets a gorilla today, what will they talk about? Can they will talk about peace because they are all tired? But fine, let's talk about peace. Because why? Because the Reverend Ndabaningstole would like to come home to negotiate with Ian Smith. 1 man, 1 vote, as per agreement with Henry Kissinger, the Secretary General of the United Nations. You as soldiers, what do you say? Because no. It's not my area. It's for my big boss. God, let's go and see your big boss. He's in Manika Hotel. God, let's go there. And unoshingaere, that yes. Vaende. Now, very lucky, magandanga aitifundise pfuti. Pataisangana nawo mwana udzumu, taifundiswe pfuti. You know, panasangana miti kudai, pane nhai kudai. Taizwi hit pakati roa pakati pane yone apa. Patinosangana apa. Saka taigona kufura ipopa. Saka kumanika hotel kwa akuru ake musoja uyu. Ndana wakazi, who are you? I am the commander of Zanla forces. Because what's your name? Pafembwa. Oh yes!
we had been looking for you. That you had been looking for me, and now I am with you. Because what's your mission? That Reverend Ndakatenderera would like to come home and negotiate with Ian Smith, one man, one vote. What would you say? Answer is for Peter Walls. That I don't mind seeing Peter Walls. Are you serious? That I am serious. Kwamfonera. Thornhill, Penny Thornhill, Beru, Thornhill. Because I am coming to Leopard Rock Hotel today, 3 o'clock. Prepare him to see me. Mwanangu, ndakamamiswa. That day, I was beaten. Ndakapuwe mbama natu. Auya Peter Walls. Ndiyaurova. Kandirowa. Uchovunza kuti, are you a Gandangani? Choti, yes. Where did you train? Choti, in the bush. Where? And got along Sabi River. Because where did you get the guns? Got from the dead soldiers. Fine. What's your mission? That Reverend Ndakatenderera would like to come home to negotiate with Ian Smith. You as soldiers, what would you say? Because we want to consult the Prime Minister, Ian Smith. He was phoned from Leopard Rock Hotel, and he said, give me the details of the Reverend, the details of Kamuzu Banda, the details of the Nyerere, the details. Then ndakapa phone ya Banda. Kuna phone, and he phoned back to the hotel, Dr. Banda. I spoke to him. He said, you said, I'm very happy. You said, give me 3 days. And within 24 hours, now we have the information. There, ndochoti, apanda shundura. Then tochozgi, don't go. Musina convoy. Made a problem. Then kwa uvunza kusi, mruda sikana, kana pamunorara pana papa. Ndochoti, taikumbira wakuti tirare tese 33, ngoti takazoenda 33. Taikumbira wakuti tirare 33 ngoti tikasarara tese 33 tufungo kuti mwatiuraya one time. Ndiana kutaura kuti toda kumuuraya. Tikati imwe muri basa rekuuraya magandanga, isusu tiri magandanga. Zvakanaka. Mangamina ni vamwetua. Ndakandina Love More Rwizi and Wanda Mzara. Okay. Then we came back. That was on the 5th of May, 1977. No, it was now on the 6th of May, 1977. Then the Reverend came home. I phoned Phineas Stole. Phineas Stole ndiye wanga aneka yonen akutungamirire bato la Reverend unomuraizwe ANC Stole. I phoned him and told him everything, what happened and so on. Then the Reverend came, 1977. He came at home. Right. Zvese zvandakaita zvese izvi. The Reverend akataurira mashamwari yake, akataura nofunga kuna Tuboy, kuna Tekere, na Gwaranzimba, nevamwe kuti ndo zvakaita Mafuya. Tekere, wakambozwa nezvake? Tuboy. Yes. Came here and sat there. Nagbarazimba. Vaine a form, Rayanaro, Maoko. Whether it was 1 or 2, I don't know. So can sign a form here. Zvakaita zvese for Zanu, for the Reverend. This war was not from Bush to office. Yakanegotiatwa
takazoende kuLancaster House light, the reverend apinde mukati mwayo. Saka zvakaita zvese, fill this form, upuwe compensation. Ndoshoti, I cannot fill that form and be compensated. Reverend Ndichinokora asati aitwa compensated. Because inini handidi kuzopfukirwa. Zan was not mine. It was not mine. Zvese izvi inga zvisiri zvangu. Ina handidi kuzopfukirwa beni. I'm serious. Ndikati handidi. Vakaenda. Then I think you remember kuti Reverend akade kuurawa kwaChibuwe. Pane zvakambozwa. Akatakwa ari nge-15 soldiers. Ne instruction yakangai. They wanted to kill him. They failed to kill him. Vakauraya mabodyguard yake anachibangwa, anani, and so on. I was phoned here. I drove kuende Chipinge with Love Morgwizi and Wanda and Marcus Lakama. Tapa Tanganda, instead of turning kuende kwa Chibuwe, ndakati we should go to Chipinge. Makomrades zangu akati, mdara wakupenga. Mudhara wadofurwa kwaChibuwe, uri kwaChibuwe iwo wakuende Chipinge. Ndikati no. Denga randitaurire kuti tinoende Chipinge. Takasvike muChipinge, takapfuure muChipinge, tochotena Craigmore Road, tatena Craigmore Road, tochienda Nyamuwawa Road. Then we met him walking to Chipinge on foot. Kwakumutora kwakuye muChipinge, and so on. Kuti ndizokupe time yokundibvunze zvimweni zvaunoda. 1992, Reverend came here, panapa, pamba panapa, mangwanani, ochogara apa, pasofa iro. Ochoti Pafembwa, follow me. Tochoenda tese. Taenda tese. Ndakatenderera nzvimbo yatakatenderera. Ocho nditi. I did it in writing again. Somewhere here. Andizivi kuti ocho nditi this is what he said, Reverend Stolle. At the place he proposed that his university should be built in Mtare. That's what he said, young man Pafembwa, I took you up to this place so that you see where my university will be built. Speak to no one. I know you will do because you did a lot of things quietly in the past. If you are let these people, they will take it for something else. Tell my children and my grandchildren to alert the government which will be there to build my university here,
something in my name should be built here. They should do it when this present government is gone. I know Robert Mugabe will not do it. I spoke to Edim Sabayana, the chief of Zimunya, and he agreed to this. My university will be built here. All my historical records will be kept here. All my friends will be happy to hear about this. My boys in war will be interested. My war veterans. All the people, young and old, will come and learn from this place. The people of Zimunya, as I have said, will be happy, and they have told me that this is a good place. It is original called Nyikamiti. Please, my young boy, make sure it's not going to be taken before you tell my family. Then 2014, Ndakarara Mbom. My father, Oshondi, my father is now late. Oshonditi, ukafa, usina kutaurira vana kwa Stole. What Stole said to you? Vana vako vanozozvikona here kuzozvitaura zvawakataurirwa. I began to look for the Stole people. Ndaisingachazivi kuti varipi. Kuti varipi kana kuti varipi. I caught Temba Nkwakwami. Temba Nkwakwami. Tell me kuti ndingabatawo mwana wakwa Stole here somewhere. Oshoti no. Ndinoziya shamwari yangu wekwa Zamchia, mwana wa Zamchia. Ndiyo ngavaziya. He referred me to Zamchia. Then Zamchia referred me to Simbai Chizengeni. Okandipe phone number da Simbai Chizengeni. I sent a message to Simbai Chizengeni. Simbai Chizengeni, oshondipe kuti nditaure na mainini yake Sifiso. Ndochotora Sifiso. Ndochienda naye panzvimbo yandakapangidzwa na Reverend. Kuti ndozvakataura baba izvi. Ndofunga ini ndochoti ndaite mistake ndataure dzimai. Then ndozobvunza Sifiso, hakuna vana akomana here eionini. He gave me Panganai mwana wa Dingi. Ndochotora mwana wa Dingi Panganai ndochoenda naye ndozvakataura baba izvi. Panganai oti no, muna baba muno Mwamutari. Mwamutari muno. Muna baba mwana wa Reverend uri muno Mwamutari muno. Ndochoti ndiani? Uyu. Then I was shown this young man, Zamani. Then I showed him, ndozvakataura baba yenyu, and so on. Ndoze ndo part of what I did in my life as a comrade Pafembwa. Zvakawanda zvatakaita. But that's part of what I still remember. Let me take you back to 1963, 1964, the first Congress in Zanu. Yes. How was it organized? Who was invited?
and who was elected? We were youth. We were organizing for that. And there were about 67 members who attended the Congress, 1964. There were about 67 or something, if I still remember. Yeah. But for your own information, Robert Mugabe got 1 vote for the president. He got 1 vote for the Secretary General. He got 1 vote for the Treasurer General and 2 votes for the National Chairman. Tapeza Congress. Nelson Mawema, who was elected Secretary General, raised his hands. Because she is Mawema Congress tapeza, skastaite mistake, go to Congress yedu, aizi, yonene executive yedu aina mzezuru. Then Zobo akapenga. You can leave it for the president. As it appoint the Secretary General. Then Robert Mugabe was appointed with the Secretary General. He was not chosen in the Congress. Ndo patakazodaizwa kuti tudokosangane kunyanyadzi. Saka ndo patakazoenda kunyanyadzi kuenda kosangana kunyanyadzi. So pa Congress papo ndo paka Reverend Tavanink Story Was chosen president. Chairman. Herbert Step was chosen in absentia. Okay. Secretary General. Nelson Mawema. So you said Mugabe was then appointed Secretary General. It means Mawema was removed. Ndiye gawakati nini ndova. Oh. Sekufunga kwenyu, why did Nelson chose to step down? And Muntu ngezwa haifunga, but it disappointed a lot of people. okay. In 1976-77 pakabuda mashoko yekuti the president is not safe. Vanga vari kuZambia. He was in Mozambique. In Mozambique. Ndaenda tusiya nyika yaramba. Nyika yaramba ndakamuone kuPenalonga. Okay. Brigadier panaizi nyika yaramba. He said the same thing. So makuzotaura na Reverend probably masangana. Vanoti vakabva sei Mozambique to Malawi? Tanga tisikadi kuti tizosvika apapo kuti makadai, but he said he was called by the frontline states leaders. Okay. So why was he not safe in Mozambique? Say upenyu wavo wakanga uri panjodzi. I think you know kuti Mugabe ngaatore leadership. Okay. Ngaatore leadership. Ndo zvanga zvaisa upenyu hwavo panjodzi. So muchitumwa naReverend muchienda kwamakaenda kunyazura mukanosangana nemaprofita nebasa ramakatumwa, pane here zvaizonzi kana hondo ichinge yapera pane zvaifanira kuzozadziswa? Yes. Kana chiro chaitwa chinofanira kuzo apana chiro chisina reverse. Okay. Chiro chese china reverse. But this reversal issue is going to fall in the family. Okay. Ndo inofanira kutungamirira basa iro. Yes. Vari kuzviziva here? Family, if you approach them. Okay. Vanogona kuti tinoziva kana kuti vanogona kuti hatisi kuziva.
haambokoreri kuziya because ngezvawo. Okay. If you are interested, kana kuti vanhu vari interested, if you are interested, as you have shown today, coming to me, you showed the interest of coming here. Now, if you are interested to see the family and talk to the family, I don't think things will fail. Yeah, I would say on camera, we are interested and we hope the family will also be interested talking to us. Tinotonamata kuna Mwari nevadzimu kuti dai vakatigamuchira tigonzwa kuti zvamakanzwa nezvakaitwa poitwa sei uye zvinofanira kunge zvichiitwa ndezvipi. Okay, do you believe in your theme? You? Yes. Do you believe in God? Yes. Right. So the family do. Tinotenda. So ndikuona diary ndira 1974 takungobva muhondo ndira 1974 anafurenga wangu asati watozvarwa. This is 1974. Makwanisa kurichengeta sei? Inini ndakada kutaga kana chinhu cha 2000 chaicho toti pane ndaimboshanda kuZBC ndobva ndazomiswa basa ndakamiswa netsamba nditi tsamba yayo kana ndizoti iri kupika handitombosiya asi apa futi apa ndakabata natsamba ya1969 yakatonyorwa kunzi June 10 1969 to October 5 1969 Pafembwa. It's me, Pafembwa, not dead. Munozvichengeta sei? No, I should keep my records for in case of tomorrow. Like today. Like today, as you are asking me, I'm telling you, kuti 1975, Ian Smith, aka instructor yonini wangari mukuru wekumount Darwin kuende kunyanga. If you go to Herald, unozona ukaenda kotsvaka kuHerald. If you are interested kuende kuyona. Ian Smith wakaenda kunyanga kuti hondo ipere ndinofanira kudini ndinofanira kudini. Sukanzi speak to the person who started the war. Pafembwa. Reverend Abanikstole. Okay. Yeah. Saka pakaitwa ma-internal settlement. Saka we are throwing history. Techirashidzana kudo kuise zviro zvinonakire munhu pezvinonaka. Reality ngaibude pachena kuti zvakadai. Fast forward to 1980. Mafuya akazeta sei. Hondo yapera. April independence. Ndakazigarira. Ndakazigarira. I'm just at home as you see me. Vechirya havo ngavarye. Let them eat the fruits. If you think mfano kuti mafambiro atakaita nemashandiro atakaita vashomani vaizozviita. Pane map yeZimbabwe iri attached to that one, showing kuti takasvika kwakadai. Takasvika chete chakakwatuka asi azobatana. Ndo kwatakasvika ikokoko. Vangani vaizozviita. Itodza kutosvika kana kutaunjeko. Is this fruitful? More than. Kujekinisheni vakashanda nemi panguva iyoyo vakaenda mugomo renyazura kwamazuva maviri pakanga pachiitwa mabasa vachiriko.
kwasara vana vacho. Okay. Kwasara vana vacho. Vana vamagidi variyo. Okay. Yomuprofita magidi variyo. Vana va mukuru wejekenisheni variyo. And they are aware. Amweni vacho vanozviziva. Vanozviziva. Pane problem inoitika munyika muno. Kuti vazhinji vanoende koteere chisora kana mphongo kana ndlozi vechiti mudzimu kana svikiro. Shairika mukapa apo rozwi svikiro. Some of the people ask ziye zvaari kuita. Masvikiro anofamba nemadzimambo. And svikiro arimbozofira kaenda pane mambo umweni kuti svikiro rekwamutasa. Rinoende ko mari kune svikiro rekwamarange. No. Rekwamutasa ngerekwamutasa. And some of these chiefs havana masvikiro ba. As I know kuti nganditi Bikita, as I have said, mukanga svikiro reku Bikita anditika svikiro rekwa mapfungwana ndi oneni uyu mambo weMozambique unoziyani uyu president wayo zvinezvi ndi president weMozambique zvinezvi currently ndiani Chapo. Svikiro rekwa mapfungwana ndi Chapo. Not mambo yon president okuyoneni. But svikiro rawo rinozwi Chapo. Rekwa msika vanhu ndi Mbonyeya. Anditi. Rekwa Mtema ndi shiri yedenga. Original ndi shiri yedenga. Zvinezvi pane ririyo ravanoteera zvinezvi. Svikiro rekwa Mtema. But mainly ndi shiri yedenga. Apa pamutambara pana guni. Zvimweni takutokanganwa zvinokura utofunga kuti 90 years is not a joke. Okay. Sekunzwa kwamaita kubva kuna comrade Pafembwa sekuru wamafuya 90 years old. Sekuru, pandasvika paya mandichingamidza. Izvinezvi ndakubata ruoko rwemurume akafamba mativi mana eZimbabwe achitora Ivhu, Bute neMvura. Zvakaitwa zvakaitwa, akafamba zvakare achidzokera kunzvimbo idzodzo achinodzosera. Murume akataura nemadzimambo enyika ino yese vachikumbira kuvadzimu kuti mwana wese Kuhondo. Murume akakumbira zvakare nemadzimambo kuvadzimu kuti kana vari vehondo verusununguko vauya vasadyiwe nezvikara zvemasango. Toda kukutendai. Toda kukutendai nenguva yamatipa. Regai tinzwe kuti muri yeZimbabwe vanogamuchirawo sei nyaya yemurume wandakagara naye pazuva ranhasi. Tinotenda. Thank you very much. Mavanzwa vachitaura chedu kuuya kuvhunza mubvunzo mumwe chete sekuru ndokutaura nyaya yavo. Kana painewo ane nhoroondo yake akafamba nzirawo yaanoda kuti aiwa regai ndisiye nhoroondo yangu muri yeZimbabwe ikuziva basa randakaita kuti nyika ino iwane rusununguko. Aiwa, tiripo nhamba ndo dziri kubuda pasi apo. Kumhuri yekwastole chisveru chiri kwamuri. Tingafare zvikuru tikauyawo kwamuri. Takataura nemi nhoroondo yababa Reverend Ndamaning Story sekuziva kwenyu
uyewo zvakare kana vaine zvimwe zvavakasiya vataura zvinoda kuzadzikiswa kana zvakazadzikiswa. Tiri kuno kusakubva kwaMutare with my producer Frank Wesere. Tinoti stay tuned for more and more stories of the forgotten veterans. This is NeBute TV. For now, it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo avakaimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo avakaimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, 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 Zimbabwe,